So ndatombotaura about this same thing ndichiti nini vanhu veZANU-PF nyaya dzekuda kuti moisa zvimota mastika akanzi ZANU-PF mofunga kuti dzava dzegovernment. ZANU-PF is a political party, haisi government. Mota inowana maaccess inenge iri yegovernment, but chero yegovernment inofanira kunge iri muorder. So now muri Zimbabwe pane news dzasvika panews desk from a citizen, concerned citizen, varipota good news. So it's good news kuruzhinji rweZimbabwe. So tiri kunzwa kuti pane musangano wanga uchiitwa kwaMutare. Musangano wanga uchiitwa kuna pastor vanotungamirira chechi yavo, and the pastor is vocal about politics. Vanonzi vaRuben. VaRuben, surname yavo ganicheke panapa. Ruben Mwisha. Ruben Mwisha. So Pastor Ruben Mwisha very vocal about politics, about democracy, about chichi. So tiri kunzwa kuti vanga vane musangano vanga vachiita nevanhu vechechi yavo, and then pakasvika vakomana veZANU-PF vasvika ipapapo. Vakomana vachisvika paya vakomana ndokuti uyu musangano wauri kuita panapa musangano wenhasi haisi kana Sunday, ende musangano wako uyu ndewepolitics. Saka tikuda kutouvharisa, vanhu ngavatopararira right now. So Pastor Mwisha vari kunzi vataridza varamba vakati aiwa zvamuri kutaura izvozvo hazviko, hamusi mapurisa, mungoriwo vanhu veZANU-PF, zvikazodii pari kunzi patanga kuita kupopotedzana. Vakomana veZANU vari kunzi tingati vakomana vanga vachizviti ndeveZANU-PF vari kunzi vanga vakutopromisa kuti tozokurova, tozoita sei. So during nguva idzodzo zvose zvichiitika, pane umwe angari muruzhinji wanga gwaatenda pamusangano wabva angatofonera polisi. So polisi iri kunzi yazosvika paya vakomana veZANU-PF ndokuti ava vari kuita musangano wepolitics apa havana kupiwa mvumo, zvikazoita sei. Pastor Mwisha ndokutaura kuti no, inini ndiri kuita zvechechi, tiri kuorganize kuti tizoenda kwakati tozoita sei ndezvechechi, zvikazodidi ndagara ndiri pastor. Mapurisa ndokubvunza vanhu vakati yes, zvinhu zvechechi zvatiri kuronga panapa. Polisi ndobva ndoyati sei, ndopaya kuti vakomana veZANU-PF, vakomana rovai pasi, zvamuri kuda kuita izvi ibasa redu, enda vanhu vari kuita zvinhu zvechechi, you don't need license kuunganidza vanhu vechechi. So imimi rovai pasi, right? So muri Zimbabwe, this is good news. It's a good thing kuti polisi yamisa zvimavhijilante zvanga zvichida kungoita tumukonyo tisina basa, ngopfeka tumatishet tweZANU-PF, vanhu vasina mabasa, makutosura muchitotendera makutozviti muri chichi. But then muri Zimbabwe, so nyaya iyi ndazobvunzisisa inini kuti vakomana vangobva nowhere, chii chaitika? Is there any story behind yekuti tonzwa kuti maybe Pastor Mwisha pane zvimwe zvavakamboita oro vari kunetsana nomumwe munhu or something? Tell us kuti ndiudze vanhu news dzakazara muri Zimbabwe. Ndo pandaudzwa kuti zviri kutoitika ndezvokuti muno umwe mufesi weZANU-PF ari kokoko ane mari, is a businessman, is known, and this guy na Mwisha, because this guy waikambena, and Mwisha is one of the guys wokuti why opposer this guy achitaura bad things. This guy akaluza ma-elections, aonzi akaluza, and vana Mwisha is one of the guys who were talking bad about mufesi weZANU-PF and it. So now they have a grudge. Mufesi weZANU-PF ari kuzama kumisa mufesi uyu chero zvechechi, ari kuzama kumisa everything, and so ari kunzi
zvinogona ari iye angatumira vakomana vezano ava kuti vakomana vanga vachizviti ndevezano, vanogona nango vanhu vangotengwawo and vangopfekawo matshirt vari kuzviti vezano, ari kunzi ndiye angavatumira. Now mure Zimbabwe, this is one thing that shows you this has got nothing to do with Mnangagwa. I mean, it has got a lot to do with Mnangagwa, but on an individual level, mfesi uyu businessman ari kushandisa zita reZANU-PF kuvhundusira vanhu. Do you understand that part? And we have this problem muno munyika. It's not an isolated issue. Everywhere kuma location kwese kuma ghetto kuma chichi tinowaziva vanhu kuti panotowa nechi uyo mufesi unotozikamwa ndiwe ZANU-PF ende unoshandisa zita rekuti ndiwe ZANU-PF kukanganisa peace kana kuvhundusira vanhu kana kumisa vanhu kana kuvharira vanhu madhiri etc zvakawanda because ari kuzviti ndiwe ZANU-PF. Zvezvisinei na Mnangagwa asitomboziva kuti kuna mumwe mufesi ari kuita izvozvo handiti, but iye anenge achizviita. So this is a problem yatinayo muZimbabwe yekuti all these guys vanhu vanenge vachingovhunduka pasina, because vanhu vangoenda kana kuti mapurisa munhu iye unotongomiswa handiti. We have heard, of course, mamwe makesi kuti kanzi wakatogwa nemapurisa ndobva angodzoswa ipapo zvikazoita sei because ndiwe ZANU-PF. We have heard those issues, but if munhu akaripotegwa nevanhu vakawanda enough unotomiswa. So kumiswa kwaitwa ava vakomana vanga vachida kuvhiringidza pastor handiti. But at the root of all of it, it's the name yakagadzigwa neZANU-PF. Yakazvigadzirira zita regamba hanzi ZANU-PF vanozviti magamba. Do you understand what that means? What that is magandanga. Do you understand what that means? Zvoti vachiri muhondo nanhasi. Isitiri kuti hondo yakapera kuna 1980 ivo vachiri muhondo nanhasi, vari kufila senge vari muhondo. Ndozvamakanzwa kamufana Holiten hanzi naHoliten achituka vana Mnangagwa. That's a whole big story. Achituka vana Mnangagwa paiva hanzi ini handida kujoina waitaura nachivhaya. I think aitaura zvachivhaya achiti handida basa nemari yako chichi, handida kujoina ZANU-PF kuti ndipiwe mari, ndakajoina ZANU-PF kuti ndifile segamba ndifile segandanga sacomrade, which is to say uri kudzoka mweya wehondo handiti. That's why tine maproblems evanhu vakaita sevava vanenge vachivhundusira vanhu mumamana matigere vachitivhundusira. Why? Because vari kufira senge magamba ivo vadzokera muhondo. Pasi nazvo hondo takasiya uko tava nerugare muno peace